Ladies and gentlemen, tazoka kwa Apostle Zinyake. Apostle, welcome. Ufara kuona wapindira kuno werekana wati facha no invitation amana Ndaenda kuita inonzi improved prophetic uplash. yes wamutangatidzo vanhu vakuru territory Territorial commanders. anoona here zvazviri mukati. No, inini handina kuona because inini maso angu emweya anenge asiri kuona zvakanaka. Aiwa, it was a good exercise anyway. Yes, aiwa. It was a good exercise kuti paine zvidzidzo nediscernment vakuru mune zvimweya vane zvavanenge vada kuitawo. Aiwa, wonderful. So today ndanyanyofambira kuti timbokurukura as we do every week ma-issues atonyanyotaura panapa, ma-issues anobata mwoyo, anobata pfungwa, anobata yatingati well-being yemunhu both pamweya nemupfungwa. So Apostle Zinyake mukafollowa page ravo kunyanya paTikTok vane mavideos aanoita almost every day avanenge vachitaura about various issues. And nyaya yatinoda kutaura panapa inyaya inoaffecta vanhu vakaroorana, inoaffecta vabereki nevana, inoaffecta shamwari, inoaffecta vanhu vanoshandidzana, ana mbuya, ana sekuru nevazukuru vavo, nauye chinhu chinonzi forgiveness. Apostle, welcome. Thank you. Hey, munotiregerere patinononoka pai? Tinokuregererai but hatikangani kuti manonoka. From my understanding imimi chii chinonzi forgiveness? I think panauye forgiveness and togona kutaura kuti paine two parties or many parties involved. Panenge paine perpetrator poita victim. Alright. Aona saka kureva kuti kana munhu achinge atadza azorealiza kuti ndakanganisa, anoenda kune munhu waatadzira, then zvodependa unokumbira Unoregerera. saka kureva kuti unokumbira ruregerero. Ko vanhu vari kuti vakatitadzira vaenda unokumbira ruregerero kuna Mwari? Ukaverenga book yaJohn chapter number 20 you realize kuti paverse 23 Jesu akatoti achitaura kuvadzidzi vake kuti paakavafemera mweya mutsvene akati wamunenge maregerera acharegererwa, wamunenge musina kuregerera haana kuregererwa. Saka nyaya isi yekuenda kuna Mwari direct unouya Mwari akatotiregerera kudhara nekuti kanganura zviri nekufa kwakaita mwanakomana wake Jesu pamuchinjikwa. Saka nyaya ine chekuita nevictim neperpetrator. Alright, kana watsika inini chinhu chakangonakawo kuti undikumbira ruregerero, whether ndichazobvuma kana ndichazorara, asi you've done your part. Yes. Alright, no problem. Samanje zviita kuti inini manje ndinoregerera zingaite, but ndaregerera ndozvoramba zvimwe ndidyaidya futi mumwoyo futi kuti uyu munhu uyu ndoramba ndingozvifunga, ndoramba ndizvirangarira kuti ndizive ndaregerera ndinofana kubva ndakanganwa here zvinonzi forgive and forget zviya. Kutaura kwevanhu hakuna kwazvakanyorwa mushoko raMwari kuti forgive and forget. Forgiveness zvinongoreva kuti ndakusunungura, I've released you, kana kuti zvawakandiitira hazvichandiaffecta. You understand? Kune mumwe munhu wokuti unenge uchiti wamuregerera but paunomuona zvinomutsa mamemories, paunomuona anogona kuita maactions ekutsamwa, ekuridza tsamwa, kana panongodzoka maevents iwayo zvinokuaffect, zvinoratidza kuti hauna kunyatsoregerera munhu. Alright. Sare kuti ndakuregerera kungoti ngoita move on, iwe usina kuregerera munhu. Alright. Chimwe chinoita kuti ndisakanganwe hausiri pakuregerera, pati munenge mandimhanyisa here, manditi regererai ndichifanira kuzvipota imi kuti ndimbonyazozwa kuti handazomuregerera. Ukaona pakudaro pakumhanyisana kuti regereranai, pari kutoratidza kuti maparties are not ready to resolve. Ndosaka uchizonzwa munhu achiti sorry kwacho, ndakamukumbira ruregerero, saka akaramba achipfuurira mberi achindiitira zvakaipa. Kureva kuti maparties ukaona paine zviripo zvatoita kuti regereranai, munzwa ari kukumbira ruregerero, kureva kuti zvimwe zvine time frame yekunzwisisa kuti panoitika zvinhu even ukakumbira ruregerero
the other party can say give me time ozotarisa ma-pros and cons acho kuti zvakamira sei. Alright, ndiri kupaona. But manje vamwe vanoti vatichadzirawo patana kuti ndiregererewo shamu, vanoti achitiregerera kana kuti usati wandiregerera iwewe ndiwe unondikumbira here kuti ndikuregerere kana kuti ndinofanira kukuregerera inini from mwoyo wangu mboni. Kana munhu akakumbira zvakasiyana nekuti mhanda. Alright. Yes, saka shoko raMwari rinoti kumbira uchapiwa. Saka inini ndinodecida kuti zvawakumbira ndokupa here. Iwe unoita yo part yekukumbira ruregerero. But pane pachida kuonekwa sincerity of the heart. Kuti uri kurevesa here. Nekuti kune mumwe munhu anenge watingati habitual wanongoti zvakaita mudzimba munhu anenge atoziva kuti next statement ndeyekuti sorry kuti nyaya yatipfuurire mberi. There has to be a genuineness. Yesi ndikuuya kuti munhu ari kurevesa kukumbira ruregerero. Obafuna ona asomba that chiterera imwe anogara inso is. Then ipapa tiripa vanogara vachiti sorry song yakaimbwa naSecolors, muimbi mukuru muZimbabwe. Munhu anogara achiti sorry ndinofanira kuregerera kangani kusvika pandosvikona kuti zvakwana handichamuregerera futi. Ukaverenga bhuku yaMathew 18 vadzidzi vaJesu I think Peter akatoya kuti ndingaregerere brother yangu up to 7 times here. Jesu akati up to 70 times 7. Aingotaura kuti brother yako painouya ichikumbira ruregerero nyaya ingoripo pasincerity negenuineness of the heart. You understand? Saka munhu anotokumbira anofanira kuregererwa. Nekuti kazhinji kune vamwe vanhu vasingatogoni kuti sorry komunhu, kune vanhu vasingatogoni kuti ndakanganisa. You understand? Saka the starting point ndeyekuti kana munhu akati sorry isada munzwisisa kuti ari kurevesa here kana kuti ada kuti zvingogadziriswa. Alright. Paunoti sorry paipe kuti zvioneka kuti kurevesa unofanira kuchema here kana kupfugama kana kuviga chiso kana kuti sorry wangu. Tinoitika paunodhila nemacases kune vamwe vanoita yatingati emotional abuse, vanoshandisa misodzi yavo haitandi kubuda wotoona kunge munhu ari njenyuini. But nyaya iripo is about discernment yekudiscerna the heart nenyaya yekuita magenuine steps yekuti zvaitika handichazozviiti zvekare. Nokuti kana munhu uchiti sorry uri kuti I'm responsible for my actions and I'm ready for the consequences anenge achizouya. Alright. Mudzimai wanganikanganisira ndashandisa foni ndobva ndatoti mudzimai ndakuregerera nemwoyo wese ndakuregerera, asi foni ndakutora wakumbogara usina foni. Kana kuti mwana handiti kana asingiri kunditeerera anenge achitamba magemu paPlaystation kana chii, mwana kuti sorry didi sorry, mwanangu ndakuregerera but ndakumbotora chii, ndambotora mudziyo wangu wakadai. Zvinorevereka kana ndichipa maconditions, maybe before I forgive or after I forgive kana pane maconditions, kuregerera kwechokwadi. Pane forgiveness pega panoitika neissue macircumstances ari surrounding that situation. Kuti kana tikaona kuti foni ndoiri kukonzeresa, handitopa example yekuti toti noitwa kumatare zviyazvi munhu anogona kukurumidza kubvuma mhosva, munhu anogona kukurumidza munhu anogona kuti pane yavanoti inogona kuti pana victim naperpetrator. Victim oti ndakuregerera but hazvistope kuti judgment yako kureva kuti zvimwe zvinhu zviganzirike for the time being. Foni iri kukonzera maproblems mumba medu handiti iwo moto wakanganisa. Kana forgiveness yako iri genuine uri sorry for the time being takumboisa foni paside. Tombopa example yekuti mwana ari kuboarding school kwaitika nyaya mwana adzoka kumbadi, you can say kuti mwana wangu ndakuregerera but hauchaende kuboarding school. But tindikupaona ira
nyaya iri extensive. Hamuna kana paine mashoko amuda kutumizawo that same topic muchibatsira vamwe vebitterness vechichi zvokubva pakusaforgiva. Uye ndofunga ndiyo yanga iri last one. Is it a myth kuti ma-issues e-forgiveness anogona kukotsera ma-health complication kune munhu wacho ari kumutadza kuforgiva? Ya zvinhu izvo zvinoitika, forgiveness inohinda zvakawanda. Ndosaka uchiona kuti Jesu akazotaura achiti kana uine munhu wakatadzirana naye ukaenda kunopa chipo paaltar, siya chipo chako uende unoyanana nemunhu iyeye. Hazvina kunzi usapa chipo, zviri kunzi siya chipo chako paaltar, then woenda unogadzirisana nemunhu wacho. Kureva chipo chako chinotocollectwa, but kuna mari hachina kuregister. Forgiveness has got to do with us as human beings, sekugara kwatinoita. Saka chinotibatsira pakunzwisisa nyaya forgiveness ndeyekuti iwe watadza, you don't demand for forgiveness. Tomboti uri pabasa, waita something, watadzira bosi vako vanogona kuti ndakuregerera, but we are now dismissing you. Okay. Pamwe vanogona kuti taakurerutsa zvawaita nguva ifanira kuenda kunjeri, kana zvawaita nguva ifanira kucompensate, but takuregerera. We are just giving you dismissal. But chiri important ndechekuti munhu akati sorry, hausiwo unodemanda the outcome yekuzoti ndakavakumbira regerero, saka ina havana kuzonditreata zvakanaka. Kana uchingoti sorry, ukungoti I'm responsible for my actions and I'm ready to face the consequences. Saka chandogona kupesa nchitaura kuvanhu vari kutinzwa ndechekuti forgiveness is very critical kuti tigare zvakanaka. Yes. Dzimba dzedu dzikure ine health environment, vana vedu vakurewo zvakanaka. Forgiveness inohinda mamiracles. Saka ngatikanganwiranei, ngatiregereranei, Mwari akuitirei zvakanaka. I just want to say before I leave is I dealt with a case yekuti murume akazoti for the past 20 years ndasina kuregerera mukadzi wangu. But they have been together. Anaita same. Ane zvaangaitawo zviri bit sensitive. Saka tikuedza kuti kune vamwe vanhu kuti vanogona kutogara vese. This is very critical before you cut. Ndezvekuti it's running away from my mind. Nandoda kuti izvoni look at this matter for 20 years. Yes. Munhu ari kuti tatakagara zvenyu ndakakuchengetera ndandisina kukuregerera. Masigns this is powerful. Masigns anoratidza kuti munhu akakuregerera ndeyekuti number one, munhu iye is able to talk about what has happened asiri emotional, ari achita laugh over that situation. Saka ukaona zvinoitika mumafamilies macouples vanoti varegererana, but metayo they don't talk about it. It becomes a sensitive situation. Saka ukaona situation yekuti ikataurwa unochema, ikataurwa unotsama yakaitika, ikataurwa you walk away, zvikureva that situation is not resolved. Saka chinobatsira counselors are there. Forgiveness hinders miracles. Forgiveness inoita create a dark cloud in the family. Saka this is my encouragement. Let us forgive each other. God has forgiven us. Ladies and gentlemen, these apostles in Nyake tichitaura nawo forgiveness. I think next week tinenge tichataura nyaya healing, because vanonoti vachibva paforgiveness voti healing and tichiona kuti mwoyo inorapika here. Thank you, Apostle. God bless you.